Zvichitaura kuwanda kuri kuita tsaona dzemumigwagwa idzo vamwe vacho vari kutsvira mutsaona idzi pamwe chete nekufira mutsaona idzi zvekare vachitadza kuzivikanwa kana kunonoka kuzivikanwa nekuda kwekushayikwa kwezvitupa nezvimwe zvingaratidza kuti ndevanani nyanzvi dzezvekushandisa ruzivo rwesainzi mukuziva vanenge vatsva nemoto zvekusaonika kana kufira mumigwagwa vasina zvitupa vanoti zvakakosha zvikuru kuti veruzhinji vagare vakaunganidza madna avo imwe nyanzvi vatinashe mugabe vatipa mashoko anotevera kutaura kuti nyaya yeprofiling nebanking yemadna yakakoshera kuti in the event yekuti paitika enatural disaster kana kuti paitika njodzi yekuti pada kuzivikanwa kuti mutumbi iyi ndeyani zvakakosha kuti mhuri nemhuri munhu wese akwanise kunge akachengetedza DNA yake inozoshandiswa kuti tichikompeya kuti zvawanikwa kana zvasara patsaona iyoyo panguva yekuti paitika njodzi panguva yekuti paitika nyaya yekuti pane mutumbi kuda kunge uchizivikanwa kana vanhu vachinge vakaita yatinotiyo DNA profiling nebanking yacho zvinovabatsira kuti vange vachikwanisa kuzozivikanwa kuti ava vanhu ava ndianani ende uyezve vanhu vavo veukama ndevapi saka tinoti munhu wese anokurudzirwa kuti ange achiita yatinotiyo DNA profiling yekuti tinenge tine your DNA fingerprint yakachengetwa then also yobhengwa for the usage yekuzoti tikwanise kuita macomparisons iwayo.